tinasharuku hanchabuda pepe panga chiti sasa jiboka pise nyama yangu ina same fridge asata dzoko pa ipapo za 6 hours manje sipo pamba ndokundi tsvaka speaking of the black sheep aba dzoka 6 hours sipo pamba wangu sapopote zvina ndendono iwewe nematitra unoita plus kutya saka mama moti ndonyepa this is a matter between life and death ende vamwe tichiruda kuenjoya ma streets tione kadhi this is good saka zvirwadze here hakanaka 1 but chandikato chandirwadza ka irafu yanesi kuzi vanditanzi kurisa choko chako vandabudisa roko rwangu semunhu anga chitya zvikanzi somisa nyama somisa nyama ndichadoto kubaya izvozvo zviga ndozvandirwadza kana nhasi nchiti ndakabatikana isisu tichazoonana nezvazvo ya chokwadi because ichasvika nguva yekuti kana musina kuvaccinatwa munditume